Ndoda kuti uzive kuti aya ndiwo mabasa aSatani, ndiwo mamwe emabasa anoitwa naSatani. Paya panotaurwa nemagwaro kuti mbavha inongouya kuti ibe, kuuraya nokuparadza, ndiyo mbavha yaitaurwa inonzi Satani. Izvi hazvifadzi zvachose. Chokwadi, izvi hazvifadzi. Urikuona here mwanasikana uyu? Unotori nababa ona mai vakabereka, vachiti tabereka mwana wedu. Iyi ndobva vatumidzawo zita rinonzi Michelle. Vakachitotarisirawo kuti achararamawo mwanasikana uyu. Vaitofara vachimuona achifamba ari mupenyu, vachiti kune mwana wedu anonzi Michelle. Asi zvakaenda nepamwe. Kutaura kudai dzava ngano, yatova nhoroondo. Aya ndiwo anonzi matakadya kare haanyaradzi mwana. Kana taimbofara naye, kana taimboseka naye, izvi zvanguva zvapfuura hazvo. Ndipo paya vaimbi vakaimba vakati, ndichafara naniko, ndichaseka naniko, nokuti mudikani wedu wepamwoyo waenda. Hama dzangu, tinoziva tose kuti hapana asingatadzi, nokuti rugwaro runoti kana tichizviti hatine zvivi tiri varevi venhema, uyewo nezvokwadi haizi mwatiri. Asi zvakakosha kuti patinokundikana, patinoita muonero wakasiyana, patinotadzirana, zvakakosha kugara pasi kuti tiwane nguva yekutaurirana. Kana tatadza kutaurirana, todana mumwe kana vaviri kuti nhaurirano yedu isimbiswe nezvapupu. Ini ndinoona kuti pakati paMichelle naEzekiel Chibvongodze paidiwa counseling, paidiwa kuti vana ava vagariswe pasi, vabatsirwe, nokuti zvinoratidza sokuti murume akashingirira kwenguva refu mumatambudziko aibaya mwoyo, mumatambudziko aicheka sebanga, mumatambudziko asina wekuchemera. Tikatarira nhoroondo uye tikateerera gwaro raakasiya anyora iro, unonzwa kuti paiva nebitterness yanga yakakura. Tsamba iya inobudisa pachena kuti akambozama nekuhama dzemudzimai, asi hama dzakapindura nenzira isina kumufadza. Hama hadzina kugadzirisa nyaya, hama dzakawedzera kuisa munyu paronda, hama dzakawedzera kubaya nomunzwa pachironda. Vadikani we, kana muine vana venyu vakaroorana vachigara vachinetsana, vagarisei pasi, mutore soko raMwari. Soko raMwari ndiro mwenje patsoka dzedu nechiedza patinofamba. Pasina soko raMwari hapana chiedza, pane soko raMwari pane chiedza. Mapisarima 119 vhesi 105 inotijekesera izvozvo. Ndoda kuti uzive kuti kurwa kwese kwatinoita hatirwi nenyama neropa, asi tinorwa nemuvengi. Muvengi wedu ndiSatani. Pakadai ndiye anofara, pakadai afara, nokuti chinangwa chake chazadziswa iye zvino. Tarirai mwanasikana anga akazvinakira atotisiya, nemwana mudiki asina zvaaiziva, asingakwani panyaya idzi atotisiya. Chokwadi nemwana here anga asina zvaari kuziva atotisiya here? Mhiniro inoti hongu. Kutaura kuno mwana uyu akatofawo, kufa kunorwadza. Ari kufireiko mwana uyu? Haana zvaanoziva, asi akabayiwa nebanga rakacheka nyika, akatosiyawo nyika ino. Musaone vanhu, ngatisaone vanhu pakadai, tisaone vanhu, nokuti mukomana uyu hadzisi pfungwa dzake, asi pane mweya wakamusunda kuti usvika. Mweya uyu wakarerwa kubva mumashure. Hama padzaiona nyaya idzi dzichiitika dzichinyarara, pakadai ndo patinodana vafudzi vakadanwa naMwari chaiwo, vanodikanwa panguva dzakadai.
Zvakakosha kuti kana makarorana muwanano, imba imwe naimwe ngaive naanonzi marriage counselor wamunotenda mwese baba namai. Marriage counselor ngaarege kuva anotendwa nababa chete kuti uyu ndiye anotikanzera, kana kuti ngaarege kuva anotendwa naamai chete. Aiwa, ngaave munhu wekuti tese tiri tu baba namai tinobvumirana kuti mufundisi nhingi, elder nhingi, baba namai nhingi, kapo iya ikapota ichitikanzera zvinotibatsira. Ichokwadi, hamusundi mwega panyika pano, hamusundi mwega. Munotodawo vamwe vanopota vachikubatsirai nemashoko nemazano. Zvikuru sei mashoko matsvene, Bhaibheri, soko raMwari ngariwe iro rinova kanzela mumba imomo. Ngaritendwe soko raMwari ibenyu, ngaritendwe namumwe zvake, ngaritendwe. Mukaona vauya vachikuvhurirai gwaro mumba mwenyu muri baba namai vachikuudzai kuti soko raMwari rinoti izvi zvamuri kuita hazvisizvo, munhu iyeye paanotaura kamwe, imi munzwei kashanu, nekuti anenge auya nemasoko erugare, anenge auya nemasoko akakosha. Izvi zvose zvakaitwa nekuti panga pasina soko raMwari. Soko raMwari rinotyiwa naSatani nokuti rinopa shanduko, rinounza shanduko, rinovhura pfungwa dzevanhu, Naiva mashoko tinoti tine urombo zvikuru hama dzakashayikirwa nemwanasikana uyu, tine urombo zvikuru nevabereki vakabereka mwanakomana uyu hapana mhosva uyu, nokuti hapana kusiri kurasikirwa, avo vafirwa varasikirwa, nokuti vakabereka mwana afa varasikirwa, nokuti varasikirwa nemukwasha, mukwasha ava muusungwa, mwanasikana wavo ashayika, muzukuru wavo ashayika. Ava vakabereka mwanakomana varasikirwawo zvakare nemuroora, vakarasikirwawo nemwanakomana wavo nokuti ava muusungwa. Tine urombo zvikuru nezvakaitika izvi. Mwari werugare ngaakunyaradzei, Mwari werugare ngaakusimbisei. Hakuna munhu anogona kukunyaradzai, asi mutarire kuna Mwari chete. Vanhu vanonyaradza, asi vanonyaradzazve pamwe chete vachibvongodza. Nekuda kwokuti vanhu vanoshanduka, pamwe pacho muromo unoseka ndiwo muromo unonyeya, ndiwozve muromo unotuka, ndiwozve muromo unochema. Muromo mumwe chetewo ndiwo unoshandiswazve pakudya, saka unoshanda zvakawanda. Ndosaka vamwe vachizoti zinoirema, nokuti pamwe pacho unotaura zvisiri kubva pamwoyo, zvisiri pakurevesa. Saka ndinokumbirisa zvikuru kuti mutarire kuna Mwari, iye Mwari Kristu Jesu weNazareta, ave muponesi wenyu, ave mubatsiri wenyu, ave munyaradzi wenyu panyaya yakadai. Musatarira kuvanhu, tarirai kuna Mwari. Vabereki vemwanakomana, vabereki vemwanasikana, tinoziva kuti mose zvichida panguva ino hamusi kuwirirana, nekuti pakadai Satani anokiriyeta kuti ruvengo rwuvepo. Satani anoita kuti musawirirana, musanzwisisana, musaonane. Asi ini ndinoti tarirai kuna Mwari. Mwari achakupai uchenjeri, Mwari achakupai wisdom, Mwari achakunyaradzai. Ndiye ega munyaradzi anogona kukunyaradzai. Ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Fear not, sin not. Komborerwai zvikuru muzita raJesu Kristu. Amen.